hanzi hama dzenyu dzinoti kudii dzichiona muchidaiso? Hanzi dzichiona muchitimakisa nyika yose. Makisa nyika yose. Nini kumakisa nyika yose? Ndozvacho zvakutoitika. Zvinda kana usazvinda. Mutomakisa nyika yese. Mwandaona hanzi dai mambozama zvemodeling munoti chii? Modeling. Ndibirake ndinozama zvemodeling. Hanzi because hazvo kuimba hamugori zamai zvekumodhela muchididi muchipfeka hembe muchimodhela mustreet. Alright, kwete mimi. Oh. A few moments ago. Zviri sei chibaba chemangoma, tinokukwazisai mose. Nhasi tinacho futi chibaba chabva kubura single iri kupisa. Zviri sei chibaba? Tabva kubura single ka muri kuiona sei chitenderera mastreets, zviri kunziko mumastreets umu? Haisati yapinda. Aiwa mastreets mumasocial media streets, kwete mumastreets chaiwo muroad. Matosvitsa 6.5k views. Hamukashora haiwa zvekufacebook. Asi muri kuzvinzwa sei? Vanhu vari kuresponda sei? But vamwe vari kuti yakadhakwa mudhara. Munoti chiko vari? Hanzi hazitozviona kuti hamugoni kana kuimba ba. Ivo havagoni. Adhipisai because ivo vari kutodhipisa kuti chibaba hapana zvamakaita. Maiti mutotiwestera mangoma, mutotiurayira music. Alright. Pane mwandaona hanzi dai mambozama zvemodeling munoti chii? Hanzi because hazvo kuimba hamugori zamai zvekumodhela muchididi muchipfeka hembe muchimodhela mustreet. Alright, kwete mimi. Hanzi mimi makatoroiwa. Unoti hanzi makaroiwa, munhu akakuroyai akafa because zvamuri kuita nembiri yenyu yamuri kuita hameno zviri kuitika. Haina ndoro ndakatokomborerwa. Alright, hamunoroiwa makakomborerwa. Okay. Hanzi hama dzenyu dzinoti kudii dzichiona muchidaiso? Hanzi dzichiona muchitimakisa nyika yose. Kumakisa nyika yose. Nini kumakisa nyika yose? Ndozvacho zvakutoitika. Zvinda kana usazvinda. Mutomakisa nyika yese. Ivi saka mutoziva kuti mutomakisa nyika yese. Hanzi because hanzi makushoresa Zimbabwe. Vanhu vari kunana South Africa vari kuti vanhu unai zvinoita vanhu vekuzimbabwe. Saka munoti kudii navo? Ndozvitoitika. Kuzvida kana kusazvida. Alright, kwete vamwe hanzi mimi either muri kutora zvinodhaka saka munofanira kuendeswa kurehab. Kurehab munokuziva ndekupi? Ivo ndotendeswa rehab. Wiki aita sei wako? Aita sei wiki? Akwana papi pakuendeswa kwenyu kurehab? Varushaisha kukomenda. Ko vamwe hanzi zvone hanzi imimi muri ngozi. Ngozi munoiziya here? Ngozi munoshungurudza. Ngozi inoshungurudza. Hanzi kana munhu pane ngozi yakagara pamuri zvokuti ndosaka musiri kutombozviona kuti hapana asi muri kundoita mbiri makadaro. Saka munoti muri ngozi here? Okay, munoshungurudza mangoma. Okay, kuzoita kusvikira tati. Rini kusvikira rini tati? Tichingopisa. Hanzi mimi chiendai kuBritain kwamunotaura budai muZimbabwe muno because kuBritain maybe ndo kwekuti vanhu vanokwanisa kunzwisisa. Zimbabwe ndedu.
Alright. Tichatovamba nyika dzese. Okay. Hapana hamuzobvuma kudzingwa munyika yenyu. Hatidzingwe nyika yangu. But zviri kunzi budai muno muende kuitira mashiripiti enyu kuBritain. Hatibvumi kutongwa nanhu ese. Habvumi kutongwa. Pane malyrics amarova palatest kuti handibvumi kutongwa. Muri kuti hamutongwe here muno muZimbabwe? Oh, vama muri kuti handibvumi kutongwa nevapfana ndevapi? Iwo arozviti ndio wachewa. Vanani? Yo, hatizomesheni ndemazita. Oh, waita mumwe anganzi hanzi mimi ndoda kukuvingai kwamunogara tiite zvemaoko. Kuvingai? Mari yake transport anenge asina. Anenge asitorana mari transport. But ari tokupromisa kuti hazida kukutsvagai kwamunogara. Ne? Kunditsvaga? Kudhara. Hapana ari kuwanai. But muri celebrity hamunonzi kuwana kai. Hamunonzi kuwana kai. Anongouya pastudio panapo bva atosangana nemi panapo. So expensive ndodhura. Oh, ndazva muchiti patani rinodhura zvakamira sei? Oh. Vakawanda sevapi? Sevapi? Ndiona Culture Love aronyanya kukomenda. Obviously ndio mwacho hana yazonditsvaga kuti makolabo. Culture Love achazokukomenda achida makolabo. Nani futi mamunofungidzira? Makawanda. Iwana Kinati vachakutsvagai kuti muite remix yekana ndanyura. Hamuzomunyudzei? Obviously zvagara kuti hakwandiwanike pachimambo. But moti munhu anofamba nemaGLE nemaGD6 haakwani here? Isusu tinehope kuti tichafambona muGD6 inguva chete. Heavy. Tichipedzisa hedu Captain, pane munhu ataura hanzi inini ndoda kutokuenderai paMutare Central Police Station kunokuvhurirai kesi chaichai. Kesi chaichai. Asanenge ane mhosva dzake dzakakora ndingatotozvivhurirwa yege. Oh, saka imi hamufunga kuti hamusungiswe here nezvamuri kuita? Mapurisa akatonzwa ngoma dzake anotojamba uyu. Oh, saka hamusungwiba? Alright. Isitojambisa kana president wacho. Oh, saka muri toda kudaidzwawo kumarali nechi. Obvious, vanofanira kutotidaidza ngora 2020. Oh. Kuma-independence vachitidaidza. Kuma-independence muchidaidzwa. Alright, kunyaya yekustar FM yakazodini? Haisi sabotage here yakuitika? Inenge sabotage yakuti inonokera. Yakuti inonokera. Ana Godfather vanenge vakuda kubaya mabhatani asiwo. Handiti? Share futi YouTube link yakanzi chii kuriminda vanhu vanenge vasiri kuziva. Yakanzi Captain Britain Official. Endaiko kumusubscriber. Handiti? Tinacho chibaba chimangoma. Keep following him pasocial media ipapa muchienda zvese nekuYouTube muchisimbisa mabasa echibaba.